Right, General Chiwenga semunhu asina hanya neG40 mushure mekunge AR ndiye akabata vaMugabe. So panapa pane nyaya yatiri kutaura iri kuitika. G40 techireva vanhu vanga vari vachisapota vaMugabe, vanga vari administration yaMugabe ndo inonzi G40, timu ravaMugabe ndo G40, ndo yatinenge ichinzi G40. Naizvozvo panapa nyaya tinoda kutaura nyaya yekuti vanhu vekuside rekwaMugabe behind Chiwenga, ndo munhu wavari kusimbisa kuti akwanise kubata vaEmmerson Mnangagwa. Naizvozvo panapa nyaya yandiri kutaura panapa inyaya yekuti haisi nyaya yemakuhwa kana kuti inyaya yekuti tine tinhonga kana kuti tichifungira, no. Pamatauriro akaita vaChiwenga last time vari kuVic Force vakataura kuti corruption yatova threat kusecurity. Zvinhu izvozvozvo zvakasimbiswa nevanhu veG40 vanosanganisira Sevheka Sukuwere naWalter Muzembi. Vakasimbisa nyaya yakataura kuti nyaya yataurwa ndeyechokwadi ende ndeyechokwadi kana neni ndotobvumirana nazvo kuti inyaya yechokwadi. Vataura kuti nyaya ndeyechokwadi, vanhu ivava vane mashoko avakataura akawanda wanda vachisimbisa vaChiwenga. Naizvozvo vaChiwenga G40 inovada, asi ivo vaChiwenga havana G40 pamwoyo, havana tarisire kuti G40 ingavabatsire. So naizvozvo G40 yacho tenchitoidikudzawo kuti musatotarisire kuti vaChiwenga vachakubatsira. Aiwa, kuchatoita zvimwe zvinhu zvisinei nemi kana navaChiwenga ndo zvichaita kuti mhuri yeZimbabwe ibatsirike, zvekuti vachamisa kuti vachapinda, but mupindiro wavo uchaita hondo ndo inogara ichitaurwa nemaprofecies zvese zvagara zviripo zvinenge zvichitaurika kuti Zimbabwe ichasununguka, sichasununguka ropa radeuka. Naizvozvo ndio nyaya iri paground, but G40 pamwoyo payo yaisa Chiwenga iri kutomusimbisa, iri kumusapota panyaya. Thank you for watching.